Client usade kundisekesa iwe. Client une pfungwa dziri wise. Especially iwewe zvako na DJ Holika. Pamwe otherwise manga muchida kumbonzwa zvenyu pfungwa dzevanhu. Comrade Bombshell rine sugeza iwe unofunga kuti itype yekuudzwa na Daniel Garwe akamira pai. Mubvunzo wangu wekutanga chete. Client. Iwe unoona kunge vageza iwewe kana kuti vanhu munoona kunge vageza. Comrade Bombshell chaiwo. Comrade Bombshell chaiwo kuti vanoudzwa naGarwe imimi kana kuti Garwe hatombofanirwa kana kutombotaura vanhu vakaita sana Bombshell ngaatambire kuzasi uku kudana tagwirei kwawo. Unoita zvokutamba imi. Ada kumbozvitaniko Daniel Garwe? Imimi ndimungatosheka here mimi gentleman imimi. Mungatosheka kutoti mazwi akadaro motosheka shuwa kutoti Client na DJ Holly vakutombodiscussa zvinhu zvavanzwa zvataurwa nebveni rakaita saDaniel Garwe pamusoro pavageza. Daniel Garwe ashaya zvekuita kana ndokufarisa unge Temba Muliswa ikoko. Kuda kungoitawo kuda kungodangwedzawo kuda kungozvitsvaka kuzvigadzirirawo zita kunzi nhasi azotaurawo zvimwe zvinhu. Shame. Daniel Garwe angataure zita raComrade Bombshell. Daniel Garwe angataure pamusoro paComrade Bombshell achizviti ari ani ane chigaro chipi iye chinotaura nezvaBombshell. Daniel Garwe. Imi munganditaurira kuti vadhiza vaningirikiri vageza chaiwo muchiwaona paya. Ndoda kumbotaura for your own knowledge about Comrade Bombshell rine sugeza iwewe. Unofunga kuti itype inotumirwa Daniel Garwe kutaura navo kana kuti ingataurwa naDaniel Garwe on what basis? Murutaura vageza here gentlemen kana kuti mutaura mumwe munhu mutaura inini kana? Mutaura vageza imi. Ageza chaiwo munhu. Mutaura vageza vaigara muparliament naMnangagwa ndiwo mungatauri nhasi imimi kuti vageza vanotaurwa shame nekamunhu kari palevel raDaniel Garwe. Vageza. Vageza pavanotaura na Emerson Mnangagwa uya. Vageza pavanotaura naNingirikini uya na Chiwenga uya. Daniel Garwe hatombopamire habvumidzwe kumira ipapo. Ndichikuudzai taura chokwadi kana manga musingazvizivi izvozvo. Panotaura vageza chaipo tumbwa mupengo ana Tongombeya vakaita sana Daniel Garwe havatombomire ipapo. Munombozviziva here kuti vageza is a man of principles. Ndosaka muchiona vasina character, vaine character yakazopedzisira yazovakonzeresa kuburana nevanhu vese avavo. Munotamba naBombshell kani gentleman imimi. Zvekuti hanzi haatombodi kana kutonzwa. Even nyanguri kuti haatombodi kana kutombonzwa zvinhu zvakadaro izvi zvamutonzwa izvi zviri kutaurika izvi. No. Musambotya zvenyu vakomana. Musambotya zvenyu. Nyaya iyoyo ngaitotaurwa mazita evamwe vanhu kwete vageza. It's a non-start kuna vageza. Vari kutozviziva kutoti zvavakatotanga naBombshell ka. Hameno kuti zvichapera sei. Ipapapa pane zvakaitika musi wa17 kuvhunduka kwavari kuita ndosaka manga kutanga kuwanzwa kuda kuisa tumadipstick kuda kuona kuti saka manje izvozvi vageza vapapi vakufunge kana kuti kudi havana kutaura manje kuti vaivatsvaga. Vasiyana nenyaya yekutsvaga ageza vakutanga kuchinja apfutseki mani. Vanhu vanotipengerawo mani Client. Ndo kunonzi kutaura zvemugodzi matsuro kwauri kunzwa uko Client. Munhu waitaura manje kuti vari kumutsvaga zviri serious vachitaura zvekumutsvaga zvatopera ipapo. Vakutofunga zvekuti hanzi hey. Come on man. Gentlemen. Taurai dzimwe nyaya kwete nyaya yekuti hanzi vageza
vanozodai so. Izvi zvese zvamuri kuedza kuda kutsvaga izvi muchiti hanzi Vageza vakati nini handidzingwe munhingirikini muZanu PF. Vakatozvitaura zvinhu izvozvo kuti handidzingwe nemunhu muZanu PF. Ndini ndo vakaarchitecture Zanu PF baba. Ndikutaurire Kuliend. Wazinzwa here holi mumwe wangu? Muri kuzvinzwa here vakomana? Ndati message iuye direct kwamuri imimi munyatsozvinzwa. Vari kuuya Vageza vachataura manje. Musatemwe zvenyu nemusoro. Aiwa kako mudhara wangu inini hachisi chitunhaka haana kufa. Ende uya haanosvika ega manje asvikirwe. Ende kana achiita anoita ega haitirwe. Kana achitaura anotaura ega ende hataurirwe manje murume uya uyu. Asi munhu wetaipi yekuti mungati hanzi mimi nekuti nhasi Daniel Garwe azoti zvakazodai saka ayewa musapedze zvenyu dhata vakomana. Chimboitai steady zvenyu. Itai steady. Vari kuzviziva kuti musi wa17 nezvese zvavakaita nekuvharira kwavakaita vanhu vamuri kuchema navo vana madzibaba eshanduku naana Traore vese vakavharirwa nevanhu vese ana baba Mudiwa nezvese zvakatoitika. Vari kutozvi zviri kuvatyisa pese pavari kuita chese chavari kuita neresponse yese yavari kuita pane zvinhu zvinenge zvaitwa naComrade Bombshell zviri kuvatyisa nekuti havasati vaziva kuti zvichaguma sei. DJ Holly regedza ndipindure uyu. Shamwari Vageza vamuri kutaura kuti vanodzurwa ka? Shamwari regedza ndimbokutaurira zvako shamwari wangu regedza ndikuudze DJ Holly gona wake ndikutaurira. Gona wake. Mugoni ane mugoni wake shamwari. Chero vakaita zvavanoda nesu varume vaya vamuri kuona vaya. Kwete kuna Vageza ndikutaurira. Inzwa inini ndichitaura. Nditokuudzai hazvibude zvinhu zvese zvamuri kutaurirwa zvese izvi. Zvekunyeba izvi. Kumburuka kwedhongi mudota uko. Mirai muone zvenyuka. Pese pane zvavari kuita zvese zviri kuvavhundutsa kuti zvino zvataita so. Vari kuvhunduka. Zvese zvizvi kuda kunzwa kuti okay saka Geza manje zvino zvatiri kunzi takasungana zvino zvatiri kunzi takazodai so saka zvino zvatakazotiitsa ichi chichi chaitika. Imimi itai steady. Kuvhunduka uku. Imi nganditaure nekuwanda kwavakaita nekuzvitemba kwavanoita vachiti tinokontrola mapurisa masoja tine mari dzedu tine chii. Nhasi ndo vangazoya panapa vachizoti Comrade Geza tinofanirwa kuti tivaregerere tivadzose muCentral Committee member. Iwe kuvhunduka. Vari kuzviziva. Riya inonzi bhuru rine nyundwa zvandogara ndichikuudzai kuti mudhara wangu ibhuru rine nyundwa. Riya ndikutaurira. Ende vanotoriziva. Regedzai muone. Riya ilegend riya. Kwete zvana Daniel Garwe riya. Hakuna zvakadaro gentlemen. Hakuna zvakadaro. Vakavaudza kuti inini handikwanise kuti ndibviswe muZanu PF Central Committee. Inini handigone kubviswa as a committee member yeZanu PF. Handitika. Vakati tamubvisa tawo saka wakumuti wada mudzosere chi. Iwe munhu anopisa wewe ndikutaurire gentlemen. Mutaurire manje ndikuudze. Vari kutozviziva kuti kusunga kwavari kuita vanhu ava. Imhosva dzimwe dzavari kutopara kuna Geza. Payback time is come. Ndikutaurire. Payback time is coming. Vari kuzviziva kuti zvine results achabuda. Bombshell anotyisa shamwari kunzi haasi kuwanikwa ndikuudze. Zvamuri kufunga izvo zvekuti hanzi achida kudzurwa nani? Kudzurwa nani? Mofunga kuti ari kuchengetwa nevanhu vekutamba kani guys. Kudzurwa nani? Bombshell. Imi. Ndoda kuti imimi mumbonyatsogara pasi mega imimi munyatsokufunga. Kubva pamakatanga imimi kutanga kuziva Bombshell. Zvaitaura nemawiro anoita nematauriro ake nezvaanoita zvese. Ndati ndoda kuti mumbonyatsokuzviti. Musingade kugadzirisa munyatsokuzvitora nyatsodzokorodzai kunyatsokutora manhingiriki nake. Muchaisa apa munyatsokuona kuti type iyoyo here yamuri kutaura iyoyo yekuti hanzi
That guy doesn't take nonsense, gentlemen. Handidi kunyeberai. Murume anonzi Geza uya handidi kunyeberai. Haasiriye wavari kutaura. Vari kutaura wavo Geza. Tokutaurirai. Muchazviona zvenyu zvichaitika. Muchazviona. Kuvhunduka. Ndo zvinoreva kuti munhu mukuru. Ndosaka akataura achiti havagone kundibvisa. Ivo ndokubva vaita manyingo vachibva vamubvisa. Zvino izvi zvakunetsa manje. Nekuti pavakati takubvisa haana kuzobudikira. Vakati okay, tinomuwana by Ginya. Ginya yacho yaramba. Ndakukupindurai nyaya yamanga muchidhiskasa nezvayo manje. Muidzosere pamhepo mutaure kuti ndapindura inini. Ndapindura inini. Zvamanga muchida kunzwa zvese pamusoro pavageza ndazvipindura izvo. Ndonyaya yenyu. Vanhu vai vari kutya. Vari kutozviziva. Pavakadzinga mudhara paya paya ndikutaurire client. Mira ndikutaurire zvako iwo. Pavakadzinga mudhara vachitaura kuti tamudzinga. Anditika. Ndo pavakatozokonzeresa kuti asazotombobudikira futi. Ndo pavakabva vati toda kumuratidza simba nekuti vaifunga kuti vane simba pamusoro pake anditi. Vakafungidzira kuti vane simba. Vanhu vanozvinyebera kaya. Vakati manje toda kuenda unomutora pari ipapo. Taane nguva yakadii asati atoreka. Wachida kumudzura nga iwe DJ Holly. Mira zvako mufana wami, mira zvako kuti zii. Vangatodzura inini. Vangatodzura iwewe. Newe client ungatodzurwa iwewe. Kwete vageza shamwa. Ndo zviri kutyisa zvese izvozvo zvamuri kuona vachiuya kukonfesa uko. Kwamuri kunzwa uko client. Kukonfesa. Ndikutaurire. Vakabata zvisingabatwe. Ndo zvinokuradzai kuti vanhu vakatambira kusingatambirwe. Vakatambira kunonyudza. Uchiri kuremember rema first days nditanga kurekodha panapa. Ndichiti Geza uyo kauyo. Vanhu vanotambira kunonyudza. Ngavazive pekugumira nemurume uyu because zvichazvaremera zvinhu izvi. Zvakuvaremera chinzwai zvavakutaura. Unganditaurira kuti a whole of people are begging for a single man kuti ngaadzoke ngaambobudikira timbotaura naye pamwe otherwise tinogona kuwana common ground yekuti tinzwisisane. Only a single person. Can you imagine? Ndokunonzi kurema. Wanzwa? Ndokunonzi kurema shamwari. Avambomuvhovhonore muchinda uya. Akataura vana akati pandiri vanopaziva. Enda haana kutombonyeba. Zvauri kutaura iwewe DJ Holly papapo uchitaura kuti hanzi akataura akati nini handibviswa. Nepari pacho vanotopaziva futi. But zvanezve vazama vaedza. Varonyatsozviona kuti aiwa izvi tazvimbirwa manje. Zvakuvaremera. Chavo chete kungoramba vachitutira vanhu vasina kana mhosva. Maminors. Ungatore munhu akaita semunhu is just an ordinary citizen uchimuisa mujeri. Tiri maminors kaisusu compared to Comrade Bombshell. Isusu tiri maminors. Ndikutaurire. Isu. Titori vanhu it's a waste of time kuwanikwa tichipinzwa mujeri. We don't change anything on them vanhu avo. Nesimba ravainaro izvizvi pari zvino izvozvo izvi simba ratiri kuwapa nekuti hatina simba isusu. But kwete Bombshell guys. Ipapapo fungai zvakanaka imini. Hakuna ndiri pano. Vaudze vari kubvunza mibvunzo iyoyo. Ndapindura mhinduro yavo iyo.